Tinokuchingamidzai zvizvarwa zvenyika yeZimbabwe, zvizukuru zvatovera vari kumativi mana enyika yeZimbabwe, kumavirira, kumabvazuva, kumadokero nevari kumaodzanyemba. Tiri kuno kumavirira enyika yeZimbabwe, kudunhu rinoitwa Hwange, rinonzi Hwange Rural District. Tiri kushanda, tiri kuvaka awanotiwo the next generation of African villages. Misha ichange yakaita nyika yeZimbabwe manguva ari kutevera ayo. Tiri pano paLubangwe area, tiri paLanyula Cultural Village. Musha uno musha weculture, wevana wavakwa nevana veZimbabwe. Vana vese vari munharaunda yemunomu vane chavakaita pano pamusha. Musha wakanangana nekusumudzira tsika nemagariro evana vemuZimbabwe nemarudzi nemandudzi ari muno. Hausi musha wekuti ndiwanangana, angave mandau, angave maxhosa, angave matswana, maluwale, mabarwe, mambire, vanamoyo, makalangas, ndebeles. Musha vavo vanouya pano vachiita madiro avo avanoda kuita, vachiita zvavo zvavanoita. Angava nagwenyambira, pano panoitwa mabira pamusha pavo pavanoda, pano padzinotsikwa panapa jiti, vangave varidzi vejiti, vemurehwa vanobva kupi, pano ndipano pazvinoitwa. Ndomusha wejiti, ndomusha wanagwenyambira. So zvakadaro vana veZimbabwe pavanoshanya mati aiwa ndamboendawo kumapopoma aZambezi, vamwe vanoti ndikuchinotimba, musiyatunya shunguna mutitima. Kune vamwe vanokudaidza kuti kuVictoria Falls. Ikoko kana muchinge makushanya muchigara pano muchienda ikoko, mukada vanagwenyambira, mukada chinyakare, vana vachidzidza kunhoroondo yeZimbabwe kuti yakatanga sei nyika inoi, ndipo inoiwana pano nhoroondo ichitaurwa navana veZimbabwe. We are better in telling our own stories. Tisu tunotaura nyaya dzeZimbabwe, hadzitaurwi nangana wokunze kwenyika. Aiwa, vasina mabvi havasi vanotiudza kwatakabva nedzinde redu. Isusu pano tinokuudzai kwatakabva. So kana muchinge mafunga kushanya, titsvagei. Moti aiwa toda kumbonosapotawo vana vevhu zvavakatigadzirira musha wekugara. Aiwa, mune pese pamunoda pekugara, mukada kuti tikurayirei hanga, mukada kuti tikurayirei huku, chamada chese, kana mbudzi tinokurayirai, mukada zvinyenza, mazondo, zvese zviripo, muchibva mabatanidza nekushanya kumapopoma aZambezi. Saka Christmas rongai, vaya vanoti aiwa toda kuzvimuchato kaisu, aiwa pekuchatira paripo, uyai pano munochatira pano, zvese chinyakare chesu anonzi marural wedding, vamwe vari kwati michato yekumamisha. Takudzokazve kuchinyakare chedu. Pano ndopane anoti custodian yeculture, ndopanochengetwa tsika nemagariro evanhu. Zita rangu ndonzi Tako, ndiri kumaruva eHwange kuLanyula Cultural Village. Tokuonai mauya. Right, yatenda, taboka.